Gentlemen, there are two things about a gentleman. One, gentleman is no weather. Two, gentlemen are vanzi. Saka ngataurani chokwadi varume. Hatidi zomboswera nyepera. Chokwadi ndechekuti married life is hard. Vakadzi havanzwisisi. Women are the most difficult species on the planet. Havanzwisisi vakadzi. I warn you, gentlemen. Kanoni mukadzika, even a compliment, even the greatest compliment of all time can turn into an argument. Saka kana usati wafunga usati wada kutaura, ukafunga kuti uda kutaura, you have to take 3 days unyazofunga kuti zvone ndikataura word iri zvinoenda nepapi, because somehow women always find angles yekunyazo kuti papoye apa unotonzi watadza. So I'm trying to warn you, gentlemen. Think before you speak, because any word can turn into a serious argument. Ladies, rekati motaura na chokwadi. Married life is sweet. Kutaura chokwadi pasina kunyeperana. Life yekunge wakarogwa inonakidza. Zvisingaiti. Chekutanga. Kana uchigara na baba. Never ever lose an argument. Per every argument you make nemurume wako, the wife is always right. Chechi 2. Ukaona wakuto lose argument. Irritate mukusvika atoita give up, then you know you've won. Nekuti that's how you make progress. Are you winning or are you losing? But never give up. Give up. You are always on top of the situation. You look very beautiful today. Stunning. Today you look great. Saka iwewe nasichiti ndopaona kuti ndakanaka. Kune zviro ndatinonaka. Marimwe ndatinonaka futi. Azvisi zvandataura bai. Aiwa ndozvauri kutaura ka, because ipapa pandopauri kubva unditanzi I'm looking beautiful today. Saka iwe kutora kuti iwewe unenge uchiona kwamwe akadzi koko wakakunakira. Ini ndine ndakanaka pa unenge uchida iwewe ndopandine ndakanaka. It's just a simple compliment. I'm saying you look beautiful today. Compliment yacho yanhasi inodi kungoya every day. Whether ndakarara, whether ndiri kugeza, whether ndakupfeka, unofanira kutondipa compliment, ndinotoida. Kana tori muguwa chamunofana kutonditi, but anyway handichada kuenda because Madam. All right. Listen. I'm sorry, okay? I'm sorry. You look beautiful every day for the rest of your life. For the rest of your life, you look very beautiful. Can you please just go? Batangata we not to win. All right, babe, I'm sorry. You are very beautiful to me. Foot. Kwa uri chete? Kokuna mwarume? Ungozere. Ungozere uti ningachimoti toma every time. Insult after insult. Wabva unditi ndakanaka nasete wakunditi ndizingositenda wega. Alichara. Strike it with thunder. Mazwana, gentlemen, anything, any compliment you say can turn into an argument. But from this day onwards, my wife can wear whatever she wants. She scares me. You see, ladies, very natural kwatiri kuna arguments. So guys, are you happy with your marriage? Yes. No. ndakati zvese ndinozvigona